Isuwo mumhuri medu mapinda dambudziko rekuti hatizivikani kuti ichapedzwa nei. Isu kwatinobva kuchivhu takakura zvedu mumusha maiva muzere nemufaro, asi baba vangu vaiva munhu aifarira tsiva zvisingaiti. Takati tayaruka tavawo nemisha yedu, chiraramo chedu chakabva chasunga zvekuti pavana 8 hapana kana akakwanisa kumisa musha. Tingori vanhu vanoita vana wotorambana nemunhu waunenge waita mwana naye. Ini ndiri murume asi ndaita vakadzi 5. Mukadzi wandakaita wechi5 ndakamuita ndiri kuno kuJoni, but takangorambana pasina hamboti kuno umwe handichakudi. Ndakangosvika munhu asimo mumba, mari yaiva maiva ne3,700 rands, asi akangotora 100 rands akanyora katsamba kuti ndichambosvika kwasisi vangu. Ndiye kwakaenda tsuro, ndiko kwakaenda imbwa. Saka takazofamba tiri 6 nekuti pahu8 hwedu 2 vakangofa vose nechirwere chekenza yepagumbo. And kurwara kwavakaita itori imwe nyaya hombe. Saka mukufamba takatonzi mose muchapera nekuti baba venyu vakaenda vakanopiwa Mangoromera. Saka hanzi vakashaisha mhiko yavo, mafuta acho akapanduka. Saka chikwambo chababa ichi hanzi chakaita sekunge chikukwa. Muprofita uyo akabva ati, madzikoma enyu akafa 2 awa. Chikukwa ichi chakapinda munyama yavo chikasiya hunye. Ndosaka ndati kurwara kwakaita vana mukoma vedu it's a long story. Mukoma vaiti kana mukavasiya vari vega, vaita zvekugwabvura gumbo ravo kusvikira mava kuona bhonzo remukati, apa vachichema kuti ndiri kuvaviwa mukati menyama. Takagara pamba pemuprofita uyu ainge atipa tsanangudzo kwe1 week, asi hatina kuziva kuti ainge ava kutobata hanzvadzi yedu last born chibharo, nekuti hanzvadzi yedu iyi munhu akataika njere. Saka muprofita uyu aimugezesa nemunamato kuma 3 am achiti go back to sender. Izvo aitomubata chibharo. Isu takazozviona muprofita patakazoenda naye kumusha kwedu, paakazama kudzura chinhu chaaiti inyanga yaiva muruoko rwababa. Akabva atanga kurohwa nezvishiri, akatanga kutopenga achitaura zvaakaita hanzvadzi yangu. Hama dzemuprofita uyu dzakazotiripisa mombe 6, apa mudanga maiva masara 3. Iniwo ndakazongoramwa ndokuuya kuJoni. Since then handina kana kuzombodzokera kumusha, asi dzimwe nguva zvikada gumbo rinombozvimba serichatushuka. Kana roserera unotoona richiserera wakatarisa. Ndiyo nyaya yangu vedu we. Kana paine vangakwanisawo kutibatsira kuti toita sei nenyaya iyi, because takutotyawo kutoti pamwe tingafawo semafira akaita madzikoma edu 2 aya andambotaura.